tinosangana zvakare mangwanani anhasi atatenderwa nashe takachengetwa tiri vapenyu. Mwari mudenga ngakukomborerei akutirei zvakanaka panguva yekushumirana shoko raMwari. Regai tikotamisa musoro tinamate. Baba vedu naMwari wedu muzita raJesu, ropafadzai shoko renyu, ropafadzai miromo yangu nditaure shoko renyu. Baba sezvariri, zodzai miromo yangu noMweya Mutsvene. Taurai muri imi Mwari, komborerai vanhu venyu vachanzwa shoko iri Baba nzvimbo dzese dzavari munyika yeZimbabwe. Komborerai vakuru navadoko, komborerai vana baba nanamai, komborerai nyika yedu muitire vanhu venyu zvakanaka. Natsai, poresai, rwirai, mutsiure murayiro neshoko renyu, kuda kwenyu kuitwa munyika yedu nezita raJesu Kristu Mwari wedu. Amen. Tichava nashoko redu kubva kuna John, Evangeli yaJohani chapter number 6 verse 68 na 69. Simoni Petro akamupindura akati, Ishe, tichagoenda kunaaniko? Ndimi muna mashoko oupenyu husingaperi. Isu takatenda uye ndino chokwadi kuti ndimi uya Kristu mwanakomana waMwari mupenyu. Ndinoda kutaura musoro wenyaya unobva pamashoko ataverenga pano akataurwa naPetro, Simon Petro, mudzidzi waJesu mukuru aizikanwa kwazvo neanozikanwa kwazvo, anoti tichaenda kunani, tichaenda kunani, nokuti isu takaziva kuti imimi Jesu ndimi mune mashoko oupenyu husingaperi. Tichaenda kunani zvinova kuti kana tikabva kwamuri Jesu, kana tikakusiyai, tichaenda kunani? Ndiani umwe achaenda kwaari? Ndiani umwe achatizira kwaari? Ndiani umwe kupi kumwe kwatingaenda kana tabva kwamuri? Na musandapinda panyaya iyo ya verses 8 na 69. Regai ngokupai background kana kuti nhoroondo yepazvakatangira kubva pavhesi rekutanga pana chapter 6 yaJohani. Jesu akanga ari pagungwa reGalilee. Bhaibheri rinoti iro ari panzvimbo iyoyo kwakauya vanhu vakawanda, mhomho yevanhu vazhinji yakamutevera. Asi vhesi number 2 inoti vakamutevera nekuti vakaona chiratidzo chaakanga aita kana zviratidzo zvaakanga aita. Pavhesi yechitatu yaJohn chapter number 6, Jesu unokwira pamusoro pegomo. Pegomo agara pagomo iroro, unogara navadzidzi vake achivhura muromo wake achivadzidzisa. Asi asati avadzidzisa, pavhesi number 9 inozo Jesu vakanga agara nevanhu ava kwenguva yakati nebei achingodzidzisa. Unoti iye kunonwa vadzidzi vake, vanhu ava vagara kwenguva yakareba neni, tingavapa chikafu chemari yakawanda zvakadini? Mudzidzi akapindura akataura akati, Ishe, mari inodiwa panapa ingava salari yegore rose. Hapana mari yatingava nayo muhomwe ingafidha vanhu ava. Ipapo pavhesi number 9 zvikanzi nemudzidzi aitaura naJesu unonzi Filipi akati, pano tine zvingwa 5 nefishi 2. Jesu ndobva ati, garisai vanhu pasi ndivape fishi, ndivape chingwa. Jesu ndobva akapafadza fishi dziya akapafadza chingwa chiya. Bhaibheri rinoti vakafidha vanhu 5,000, zviuru 5 zvavanhu vakafidwa, especially varume vasingaverengi vakadzi. Zvino vanhu vaona chiratidzo chaitwa naJesu, mhomho yaona chiratidzo, yaona miracle, yaona mnana. Bhaibheri rinoti vakatanga kuti zviro kwazvo uyu ndiye muprofita wakatumwa naMwari, ndovatanga kuda kumubata kuti vamuite mambo. Bhaibheri rinoti Jesu akabva panzvimbo iyoyo vakapesana zuva remangwana. VaJudha vakauya futi, mhomho iya panzvimbo iya Jesu yakanga ari. Vaona Jesu asipo, vakazva Jesu vakanga ayambukira mhiri. Pavhesi 22 zuva rinotevera Bhaibheri rinoti vakamutevera Jesu nezvikepe zvavo vakasvika panzvimbo inonzi Kapenaumu. Vasvika ikoko, Jesu unoti kwavari, hamusi kunditsvaka nemhaka yekuti munotenda kwandiri, hamusi kunditsvaka nemhaka yekuti munondida, hamusi kunditsvaka nemhaka yekuti munoda shoko rangu, munonditsvaka nemhaka yekuti makadya chingwa nefishi mukaguta.
Jesu ndobva ati iye musashandira chikafu chinoora, musashandira chikafu chinoparara, shandirai chikafu choupenyu husingaperi, icho mwanakomana womunhu achakupai. Shandirai chikafu choupenyu husingaperi, icho chamunopiwa neni, nekuti Mwari wakaisa chisimbiso chake pandiri. Regai nditsanangure pano rudzi rwavanhu, rudzi mhomho kana multitude. Mhomho yaitevera Jesu ichida chikafu chaaivapa, yaitevera Jesu nekuda kwechingwa, yaitevera Jesu nokuda kwefishi. Ndiri kureveiko? Ndiri kutaura vanhu vanotevera Jesu nekuda kwezvinhu zvinobatika zvavanovaitira material things. Vanotevera Jesu nekuda kwemaropafadzo anobatika. Taita dambudziko nhasi revatendi vanotenda chitendero chamhomho chinotevera Jesu. Tava negeneration, tava nerudzi rwavanhu rune mweya uri materialistic, unotevera Jesu nekuda kwezvinhu zvinoonekwa, unotevera Jesu nekuda kwezvinobatika. Tine vashumiri nhasi vane mweya umwe chete iwoyo, vane vhangeri iri materialistic yekuparidza zvinhu zvinobatika nezvinoonekwa. Handisi kuramba kuti zvinhu zvinobatika nezvinoonekwa zvakaipa. Zvakanaka kuti uropafadzwe nezvinobatika, zvakanaka kuti uropafadzwe nezvinoonekwa, but handiyo priority yezvakadongwa naJesu. Jesu wakauya kuzotsvaka nekuponesa mweya yakarashika. Jesu wakauya kuzotsvaka nekuponesa mweya yavanhu kuti idzikinurwe idzokere kuna Mwari. Tiri kunamata panguva yakaoma yevanhu vane mweya wokuti kana vachitarisa chinamato vachimezha spirituality yomunhu, vanoimezha nemota yaanotaura. Chitendero chavo vanochimezha kana kuchiyera nemba yaunogara, kana uchigara kuimba ine pasi pasi usati wagona kunamata, kana kudrive 404 Datsun 121 hausati wagona kunamata, kana usati wava nepfuma yemari nezvinobatika hausati wagona kunamata. Hongu zvinhu izvi hazvina kuipa, but regai ndikutaurei, handiyo sign, handicho chiratidzo chinopruvha kuti munhu uyu munhu ana Mwari. Kusava nemota hazvina kuti hauna mati, kusava nemari hazvina kuti hauna mati, kusava nemba inodhura hazvirevi kuti hauna mati, kugara mulocation, kugara kuruzevha, kugara mukomboni hazvirevi kuti hauna mati. Uye kuva nemari hazvirevi kuti unonamata, kuva nemota hazvirevi kuti unonamata, kuva neprosperity hazvirevi kuti unonamata. Mhomho vanhu vasina commitment kuna Jesu, havana kuzvipira kuna Jesu, vakazvipira chete kuzviro zvinobatika zvinopiwa vanhu naJesu. Mhomho haina ukama naJesu, haitsvaki ukama naJesu. Mhomho hainei neutsvene, mhomho hainei nekururama. Chavanoda maropafadzo anobva kuna Jesu, chavanoda kuporeswa chete naJesu, chavanoda kusunungurwa naJesu, chavanoda makomborero chete. Rega ndikubvunze mangwanani anhasi, uri kunamata uri kurudzi rupi? Uri mhomho here kana kuti uri mudzidzi waJesu chaiye? Jesu unoti iye, kana uchida kuva mudzidzi wangu zvirambe unitevere, utakure muchinjikwa wako uzvirambe. Mhomho haidi kuzviramba, inovhenganisa umwari nenyika, inovhenganisa zvenyika ino nezvekunamata. Mwari vanomuda, mufaro wenyika vanomuda. Mwari vanomuda, mapleasure enyika vanoda, mufaro wenyika vanomuda zvakare. Pavhesi number 30 Jesu notiye, regai Jesu notiye vanhu vati kuna Jesu, alright, kana uriye mwanakomana waMwari, pavhesi number 30, chiratidzo chipi chaunoita? What sign are you performing that we believe in you? Vari kuramba vachitsvaka sign, vari kuramba vachitsvaka zviratidzo. Pana vakorinto kutanga chapter 1 verse 22, Jesu Paul achitaura unoti vaJudha vanotsvaka chiratidzo, maGreek anotsvaka uchenjeri, wisdom, asi isu tinoparidza Jesu Kristu wakaroverwa pamuchinjikwa akafa akamuka. Jesu uyu chigumbuso kuvaJudha uye upenzi kuvaGriki, asi kune vaya vakadana vaJudha navaGriki Jesu isimba raMwari reruponeso, isimba raMwari rekudzikinura munhu, kumubvisa murima richimuisa muchiedza, isimba raMwari rekubudisa munhu munyika achienda muutsvene, isimba raMwari nouchenjeri waMwari. Pavhesi 32 Jesu noti, ndini chingwa choupenyu, chingwa chechokwadi chakabva kudenga chandinopa upenyu kunyika. Ndobva zvanzi nevaJudha, madziseguru edu nemadzibaba edu akadya chingwa murenje. Jesu noti, hongu, madzibaba enyu akadya mana murenje, asi vakaparara, asi vakafa.
chakafa, asi chingwa chechokwadi ndini chingwa chakabva kuna Mwari, chakabva kudenga, chinopa vanhu upenyu. Anodya nyama yangu nekunonwa ropa rangu, iye ndiye une upenyu husingaperi. Mashoko iwaya ndiwo mashoko akavhiringa vadzidzi vaJesu vakawanda vakanga vamutevera vechiJudha. Vanotivo shoko raataura murume uyu ikukutu, hatigone kudya nyama yake, hatigone kumwa ropa rake. Ndo panonzi neBhaibheri vazhinji vevadzidzi vaJesu vakadzokera kumashure. Regai ndikutaurirei, kunamata Mwari idunga munhu, kunamata Mwari isarudzo, uye Mwari unokupa mukana wokumutevera uchida kana mukana wokudzokera kumashure. Haanyengereri nekuti Jehovha Mwari haana dambudziko nokunamatwa navanhu. Vatuma vanomunamata kudenga, zvisikwa zvinomunamata, zuva nemwedzi nenyeredzi zvinotaura ukuru hwaMwari. Bhaibheri rinoti iro Jesu ndobva ati kuvadzidzi vake vakanga vasara, ko imi masarirei? Sei musingateveri vamwe venyu vandisiya? Ndo panonzi naPita, Ishe, tichaenda kunani? Kana tikabva kwamuri tichaenda kunani? Nekuti imimi ndimi mune mashoko oupenyu husingaperi. Tichaenda kunani? Tikabva kwamuri Jesu tinoenda kunani? Regai ndikuonesei panapa. Jesu paanotaura mashoko okuti imi maregerei kutevera vamwe venyu vandisiya, Jesu unoratidza kuti interest yake haisi panhamba kana pauwandu hwevanhu. Interest yaJesu iri paquality yekunamata, iri parudzi rwechinamato chomunhu. Kuwanda kwavanhu muchechi hazvine kuti vari kunamata, kuwanda kwevanhu vanoenda kuchechi havine kuti vanhu ava vanonamata. Inyaya yekunamata inyaya yedunga munhu. Jesu haana interest mumamultitude. Jesu une interest mumadisciples, vateveri vake, vaya vangambotaura madisciplined followers, vakasiya nyika. Kunamata Jesu kusiya nyika nekutevera Jesu. Kunamata Jesu kusiya mufaro wenyika, kusiya zvinhu zvenyika, kusiya mabasa enyika. Taita vanhu nhasi vari kutevera chechi, vazere mumachechi, vanoda zvese. Mufaro wenyika vanouda, naJesu vanomuda. Mufaro wenyika vanoutevera, naJesu vanomutevera. Jesu anoda kumutevera ngaazvirambe, atakure muchinjikwa wake mazuva ose, anditevere. Ivo vakazviramba here? Unoimba kuti Jesu, unoparidza kuti Jesu, unopupura kuti Jesu, wakazviramba here? Wakaramba here shamwari dzenyika? Wakaramba here mitambo yenyika? Wakaramba here tsika dzenyika? Wakaramba here hunhu hwenyika? Ivhangeri yaJesu inokupesanisa nenyika, inokupesanisa neshamwari dzakaipa, inokupesanisa nomufambiro usakarurama. Kana uchiri kufamba nomufambiro usakarurama asi uchiti kunamata, hausati watanga kunamata, Jesu haadi mhomho, unoda vashoma vanomutevera nevanomunamata mumweya nemuzvokwadi, vaya vakasiya nyika. Saka Pita paanopindura Jesu unoti iye tichagoenda kunani? Nekuti kwamuri takawana upenyu husingaperi. Haana Pita kuti tichaenda kunani nekuti mamuri takawana chingwa, tikawana fish. Pita haana kuti tichaenda kunani nekuti mamuri takawana murapi. Hongu Jesu unorapa, asi Pita unoti tichaenda kunani nekuti mamuri ndo patakawana mashoko oupenyu husingaperi. Pita haana kuti tichaenda kunani nekuti kwamuri takawana deliverance. Haana kudaro Pita, haana tichaenda kunani nekuti mamuri takawana munhu anoshandura mvura ikava waini. Pita haana tichaenda kunani nekuti mamuri tawana munhu anosunudza mapofu, anoita minana. Hongu Jesu unorapa, hongu Jesu unosunungura, hongu Jesu unoita minana, asi vanomutevera havamutevereri izvozvo, havamutevereri minana iyoyo, vanomuteverera shoko roupenyu husingaperi. Vanomutevera kuti kana vafa vasangane naJesu, kana vafa vasangane naMwari. Vanomutevera kuti unhu hwavo hufadze Mwari, tsika dzavo dzifadze Mwari. Pita unoti imimi ndimi mune upenyu husingaperi. Hama dzangu vanotevera Jesu, maKristu from all different churches, tinotevera Jesu nekuda kweshoko roupenyu husingaperi. Tinotevera Jesu nokuda kwedzidziso yake. Jesu unoti iye endai kunyika dzose, pana Matthew 28 verse 20, muvabhabhatidze muzita raBaba, neroMwanakomana, neramweya Mutsvene, muvadzidzise
zvose zvandakakurayirai. Unoti Jesu kuna Matthew chapter 7 verse 24 na 25, ani nani unonzwa mashoko angu aya akawaita. Tinomufanidza nemurume akachenjera anovaka imba yake paruware. Mhepo ikauya, mvura ikanaya, mitutu ikarova, imba iyo haidoni nekuti yakatewa paruware. Asi unonzwa mashoko angu aya akasaita. Tinomufanidza nemurume benzi unovaka imba yake pajecha, mvura ikanaya, mhepo ikarova, mitutu ikarova, imba iyo inodona. Vana baba nana mai, kunamata Mwari kutevera mashoko ake, kunamata Jesu kutevera Jesu, kumira pashoko rake. Pana John chapter 8 unoti you shall know the truth and the truth shall set you free. Unoti kana mukatevera pa verse 31, dzidziso yangu muri vadzidzi vangu chaivo, kana muchigara pashoko rangu muri vadzidzi vangu chaivo. Peter unoti chaenda kunani nekuti mamuri tawana mashoko anotipa upenyu usingaperi. Hakuna umwe watichatevera, hakuna umwe wachaenda kwaari. Hatigone kuenda kuvaprofita, tichatevera imi Jesu. Hatigone kuenda kune vanodzura, tichatevera imi Jesu. Hatigone kuenda kune vanoshandira, tichatevera imi Jesu. Hatigone kuenda kumadenomination, tichatevera imi Jesu. Hatigone kuenda kumapasta, tichatevera imi Jesu. Handisi kuti vaprofita vakaipa, handisi vanodzura vakaipa, kana vanoshandira, kana mabhishop nemapasta, anababa nanamai, ava varanda vaMwari vanoshumira shoko. Asi iwe neni tinotevera Jesu. Peter unoti tichazoenda kunani, tingagoenda kunani nekuti ruponeso ruri mauri Jesu, dzikinuro iri mauri Jesu. Tichaenda kunani nekuti sununguro yedu hakuna umwe musununguri. Acts chapter 4 verse number 12, Peter umechete iye achitaura nevakuru vevaJudha unoti hakuna rimwe zita rakatopiwa pasi penyika ratinoponeswa naro kunze kwezita raJesu. Ndosaka Peter achiti tichaenda kunani nekuti hakuna umwe muponesi kunze kwako Jesu. Tichaenda kunani nekuti hakuna umwe mudzikinuri kunze kwako Jesu. Tichagoenda kunani nekuti hakuna murevereri kunze kwako iwe Jesu. Tikagoenda kunani nekuti hakuna umwe mufudzi unodarika iwe Jesu. Tichaenda kunani nekuti hakuna umwe muchengeti angatichengeta sewe Jesu. Tingaenda kunani nekuti hakuna umwe muhwiri angatigwira sewe Jesu. Tichaenda kunani nekuti hakuna umwe ishe kunze kwako Jesu. Tichaenda kunani nekuti hakuna umwe Kristu kunze kwako iwe Jesu. Vana baba nana mai, vakomana vasikana, ruponeso haruwanikwi kumwe, runowanikwa pana Jesu. Vana baba nana mai, ngatisiyei vanhu vatakatevera kumwe kwatakaenda takarasiswa. Takaenda kuvanhu vakatirasisa, takaenda kushamari dzikatirasisa, takaenda kune vamwe vakatilimbisa zvavakatilimbisa, tikabvako takabata pasina. Kune vakatisiya tine misodzi, kune vakatisiya tichichema, vangotilimbisa kuti vachatiitira zvakanaka. Tichagoenda kunani kana vakamuwana Jesu, vakawana upenyu. Batisisa paari, batirira paari, gara paari, mira paari, chengetedza chinamata, chengetedza chitendero, chengetedza chikristu chavakawana. Tichaenda kunani nekuti inini Jesu ndini makatumwa naMwari. Hakuna umwe wakatumwa naMwari pavaprofita vose vatingaziva. Hakuna umwe wakatumwa naMwari kusunungura vana vavanhu kunze kwaJesu. Pavaprofita vose vatinoziva, hakuna umwe watinoziva angasvitsa kuna Mwari kunze kwaJesu. Nekuti Jesu unonzi paverse 25 ya chapter 6, ndipo pakaiswa chisimbiso chaMwari paari. God put his seal upon Jesus. Iye ndiye ane mashoko oupenyu usingaperi, ndiye chingwa chinopa upenyu. Vana baba nana mai, nyaya yeevhangeri inyaya yaJesu, nyaya yekunamata inyaya yaJesu, nyaya yekushumira Mwari inyaya yaJesu. Hakuna umwe watinoparidza, hatiparidzi zvisina maturo, hatiparidzi mazita edu, hatiparidzi zvisina maturo zvinofura nezvinoparara. Paul unoti hatitarisi kune zvinoparara nezvinofura, tinotarisa kune zvomweya zvingaparari. Kana vakamugamuchira Jesu, gara paari, mira paari, kunyange ukazununguswa, kunyange ukarwiswa, kunyange ukaremerwa, kunyange ukaomerwa, ngauomerwe uwanikwe uri muna Jesu. Kunyange chirwere cheCovid chikauya chikatora murume wako, ramba wakamira pana Jesu. Chikatora mwana wako, ramba wakamira pana Jesu. Rufu rukauya, Paul unoti chipo chingatiparadza rudo rwaMwari ruri muna Kristu Jesu. Ramba uri muna Kristu Jesu, ramba wakatarira kuna Jesu. Hatina imwe message yatinoziva
yatinoziva inoponesa vana vavanhu. Hatina imwe meseji yatinoziva inodzikinga mwana womunhu kunze kwemeseji yaJesu. Hatina mufudzi watinoziva. Varipo vanhu panyika nhasi vanotaura kuti inini pasi pezodzo yangu zvako zvinoendeka, pasi pezodzo yangu zvako zvinofamba. Asi nhasi ndakutaura kuti pasi pezodzo yaJesu ndo panofamba zvinhu. Pasi pezodzo yaJesu ndo pane kukunda. Ndiye unonzi Kristu. Nekuti pana Luke chapter 4 verse 18 Bible Jesu achivhura pana Isaiah unoti mweya washe uri pamusoro pangu nekuti Jehovha Mwari wakanizodza kundiparidza ivhangeri ndidaitire kusunungurwa kwavakasungwa. Akazodzerwa iwe ndi Jesu. Tichaenda kunani? Vamwe vakatirasisa. Tichaenda kunani? Hama dzakatirasisa. Tichaenda kunani? Shamwari dzakatirasisa. Tichaenda kunani? Mabhuru akatirasisa. Tichaenda kunani? Nekuti kuna Jesu chete ndo kuna upenyu usingaperi. Hebrew chapter number 2 verse 3 noti tichazoponeswa sei? How shall we escape? Tichapukunyuka sei kana chiramba uponeso rwakadai? Uchapukunyuka sei kana uchiramba Jesu? Rugare rwako ucharuwanepi kana waramba Jesu? Mufaro ucharuwanepi kana waramba Jesu? Sununguro unoiwanepi kana waramba Jesu? Dzikindo hakuna kumwe inowanikwa kuna Jesu. Denga uliwane usina Jesu. Vana baba na mai sarudza nhasi zvaunoda kuti unoda kuva mhomho here kana kuva mudzidzi. Kana wada kuva mudzidzi waJesu mutevere Jesu kunyange uine mari kunyange usina. Akakurapa akasakurapa ramba uchimutevera. Akakupa mari akasakupa mari ramba uchimutevera. Akupa mota akasakupa mota ramba uchimutevera. Akupa mukadzi kunyange akasakupa mukadzi ramba uchimutevera. Akupa murume akasakupa murume ramba uchimunamata. Paul Peter wataura wati tichagoenda kunani? Momho ndo dzazara mumachechi, momho ndo dzazara mumba yaMwari. Akasawana chaanowana chiri material unobva adzokera kumashure. Momho unodziona nekuchinja machechi. Nhasi wapinda iyi mangwana wabuda, mangwana wapinda, mangwana washora kuti apastor avo havana anointing, muprofita uyu haana power. It's not about the pastor, it's not about the prophet, it's about Jesus. Tevera Jesu. Peter wati tichazoenda kunani? Tingaenda kunani? Tichaenda kupi? Nekuti ruponeso ruri muna Jesu. Ngatitarisa kwaari, ngatitevere iye, ngatinamate iye, ngatigare pana Jesu, dzikama pana Jesu, varwa pana Jesu, vumbwa pana Jesu, tarira kuna Jesu. Hakuna rumwe ruponeso kunze kuna Kristu. Tichaenda kunani? Kuti nyika yedu inake, chaenda kunani? Mhuri dzedu dzinake, vana vedu vave nehunhu, tingaenda kunani? Hakuna kumwe kunze kwa Jesu. Nyika yedu irapwe inoda Jesu, minda yedu inoda Jesu, pfuma yedu inoda Jesu, ikonomi yedu inoda Jesu, Zimbabwe inoda Jesu, Africa inoda Jesu. The nations of the whole world needs Jesus. Peter wati nhasi tichaenda kunani? Nekuti mashoko oruponeso anowanikwa kuna Jesu. Tinokumbirisai vana baba nana mai vandinzwa nevanzwa shoko iri, tarisa kuna Jesu, zvipire kuna Jesu, namata Jesu, tevera Jesu. Mwari akukomborere, akuite zvakanaka, akubate ruoko rune simba, akudzipindure, akusimudzire nezita raJesu Kristu. Ndinamate. Ndakutendai baba nemukana wamandipa kugoverana nenyika yedu. Shoko renyu nevanhu venyu ngavaite zvakanaka. Umwe nomwe anzwa shoko iri ngaatarire kuna Jesu, azive kuti hakuna ruponeso kune umwe kunze kwenyu Jesu. Vabvunzane kuti chaenda kunani kana tikaenda kuna Jesu? Chavimba nani kana tikasavimba na Jesu? Zimbabwe ngaivimbe na Jesu, hama dzivimbe na Jesu, shamwari dzivimbe na Jesu, tose tivimbe na Jesu. Tanamata kwamuri kuba, komborerai vanhu venyu, komborerai nyika yedu, komborerai kereke yenyu kuti vanyu zvakanaka muzita raJesu Kristu. Amen.